President declares Rwanda road accident a state of disaster. Zidapinda mashoko anoshamisa etsaona yakaitika a fatal road accident yatoona kuti inoitika along the way Bulawayo Beit Bridge Road. Iyo ichidhikirwa nemutungamiri wenyika kunzi it must be a national disaster. Varume chitiko ichi chasiririsa veruzhinji vatinoona kuti mota inosvika pakubvira kusvika yaita maashes pakasara pasina kana any evidence yekuti iyi yanga iri mota kana manga mune munhu. Zidapinda mashoko mudanyuka pangwani webva subscribe wadaivata on the bell icon tipinda munhu wamudanyuka muchinzi. President Dr. Emmerson Mnangagwa has declared the fatal road accident along Bulawayo Beit Bridge Road a state of disaster. The declaration follows the tragic loss of at least 18 lives in a Community Omni explosion that occurred this Thursday. According to a statement from the Zimbabwe Republic Police, this combi exploded into fire between Chipangali and Eskodini tollgate along Bulawayo Beit Bridge Road between 1300 hours and 1400 hours yesterday. Several reports claim the bomb squad, along with the fire brigade, were deployed to the scene. Nobody developments are kuda panguva inoi vamwe vakatombobvunza zvikanzi asiyemo this community bus mangamboni gas cylinder kai nokuda kwokuti kuexploda kwaita mota iyi awa kunoshamisa zvaita kuti even mutungamiri wenyika aideclare as of is a national disaster. Madevelopments ari kuda panguva inoi zvinosirisa zvaishudzwa vanhu kuti aiwa people must exercise caution mumaroads umo uye vanhu ngavafambe nezvinhu zvanoona kuti zviri safe pamaroads. Zvinhu zvakaita semagas cylinders nezvimwe zviri explosive vanhu zvavangafunga sekunge vangajairira vachiti zviri safe asi zvisiri. People must avoid. Kuda kutarisa iko zvino more than 18 lives have been lost. Pinda kumasection medu zofungura enyi mazvudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe